ndira ambassador kana ndaenda kumachechi yevamwe saka munogona kudiita service panapa ini ndisipo ndakatopfeka ende ndine udhurira nekuti nyange makandidedza makapfeka bhutsu iye ndakasunga choga iyi ndisina bhutsu muotudhomu muzorugugula muone otungula ndandandikarova yei aifunga kuti pamwe ndiwaya ndikarova muzipanyota iyoyi kondiri ambazve Mozasita dollars mean that you are not about the family. The guy was the Roman of St. John. But there are my mother and oversight of her. When was the over, you didn't plan and do St. John. Didn't do that in his engagement. The one I'm to let me go are both prayer. Why would that be the number of a shoot? As it would take my loss and come back to the world. Wonder the whole hour. Tinotanga mwi dauti vana mai vetsitsi mudaire mai vashimba muzawale henu tati kuno handisi ambasada madhiramu tinoridzana tahaiwa kunova ndihaiwa kuuya kuzonamata thank you so much saka yacharidzaridzaiva Maoko munhu wese maoko. Ndakanzwa vaichiba tinotenda mambo mofambana namai ndakati
Ah, we'll take 2 minutes. Yes, that'll be it.